chokwadi chazonyatso kubuda manje kuti aiwa mari ma elections egura pura nema 2023 harmonized election aiwa yemu Zimbabwe kunyange zvanga ari flawed yakarwa pasi petsoka ndakuti ma political analysts vanonyatso kuona nezve politics munyika yeZimbabwe vanonyatso kudraw a line vanoti aiwa mari yakadyiwa sarabina machoko abuda nyongwa pano pa handle kuti mbo subscribe bo like kuti na on the bell icon ndotoona kuti pane munhu anonzi Lin M anoya pa handle pake onyara chiti ZEC Zimbabwe spent US$152 million for a rigged election with substandard voting equipment, and SA spent $42 million. You know why? Because only less than $20 million was spent on the election, while the rest was embezzled by the fake tender chattels. ZEC must fall. Ndo mashoko anoyatara pano pachiti aiwa nyika South Africa yakashandisa 42 million by ma elections avo ari kunzi aiva credible. Ma elections hausa muzi South Africa yagara nyika hombe nyangwe ma police station avo hatiwandodarika muZimbabwe. But muZimbabwe vakashandisa 152 million. Vashandisa 152 million ma elections acho bva flawed. Ma ballot paper acho bva shota. So which means vanyatso kubuda pachena kuti aiwa mari ikai yakanga yatorohwa yanga yatoshandewa. Ari kuyatara chiti less than 20 million yakashandiswa imwe yese yakarohwa pasi petsoka. Chibududze mafungiro enyu nokuti kudii pamusoro pemashoko ake awaya akataura pahendo patuta hendo pakachi accuser ZEC kuti aiwa ZEC is very corrupt. Chibududze mafungiro enyu pine comment section yemedu sana usubscribe, like, share it on the bell icon.